Tingati mtanzwa mshiti marowa mungati sana ngora kuti manyaka kurowa sasa ya wane dombo ku backup kwa vata ngundi mikira ni mtoro kwa mebanga uchindu kwa wane zubakeo kwa vata uchipamba wano mashuru isi tanga chamba tina SD mwondora na bebo teka chaka wano uchipana basu wachu umatanga tanga tatu patani na cheme no kusawa kata na kofi tingati izu zunyosi ya legacy ya vatu angirai ya kamira sei chaka charisa kutu vatu angirai aive munu aida utongi wechekere msibabu zvinonetsa izvozvo nekuti makuchoona kuti vanhu pamusana pekuti tiende kunoviga gamba redu vatsvangirai ivo vakutanga kuita violence zvichikanganisa iye mukuru wedu achatienda kunoviga because izvo hazvina kumira musha ende munofanira kuziva kuti takamborova kubulawai takamborova mumaofisi ekubulawai muna August paipai takutozvipamha futi saka zvinhu zvavajaira kuita nekutotisu tinoti taka tikatiendaiwe uri dissident dzokera kumatebenland madisident anofanira kuzokera kwavo ende tinokukurayai nesu saka dambudziko iri semuonero wenyu rinopedzwa sei takatarisa nyaya yekuti pane kunyunyuta kwevamwe vari kuti nyaya dzeutungamiriri dzinofanira kugadziswa dzinofamba zvakanaka isusu tiri clear panyaya yeutungamiriri tine constitution inotaura kuti